Makadi vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Inini I have never missed any of your programs. I am a woman who is in her late 30s. My confession ndeye kuti ndakapiwa 2 years dzekurarama. Ndiri munhu akakura achitambura nekubuda mututu. So ndakazoenda kuchipatara, then vakabva vaita brain scans, vakabva vati ndiri kubleeda brain mangu, that's why ndichibuda mututu, and also that's why ndichingogara ndichitemwa nemusoro kasingaperi. Saka vakati there is no cure. So doctor vakabva vati handingakwanisi kudarikidza 2 years dzekurarama nekuti one day ndichableeda, then ropa racho rinobva raita maclots and ndiko kuchazova kufa kwangu. But zvese izvi handina kana hama yangu yandakakwanisa kuudza, because ndini breadwinner mumba medu. I am still sending my siblings to school, zvese nekuchengeta baba naamai vangu. Saka I am afraid kuti kana ndikavaudza kuti kuchipatara ndakanzi handingakwanisi kudarikidza 2 years dzekurarama, ndinokwanisa kuzova pa stress neBP. Now the most painful part ndeyekuti each and every day when I wake up, the first thing that I do in the morning is to look on the calendar and I see kuti mazuva ekufa kwangu are fast approaching. That is my secret, mukoma nashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukoma, please ndivigeiwo kana moposter. I need kunzwawo pfungwa dzevamwe pa group. Last Saturday takatukana nemukadzi wangu, then iye akabva aburitsa mashoko ekuti pavarume vose vakasangana navo pabonde inini handina kana chandinoziva. Akabva atotaura zita reex wake, akabva ati chitoenda kuna Charles, not his real name, unopiwa manotes. After izvozvo zvapera akazokumbira ruregerero. But pandiri kuda advice ndepekuti can I forgive mudzimai wangu pakadai? Ndatenda kune vose vachandibatsira in advance. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, inini ndine dambudziko rangu randiinaro. Ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa, asi nhengo yangu idiki zvisingaiti. Kana ndakaitarisa haidariki 3 cm kureba kwayo. Zvinhu izvi zvakandikonzeresa kuti ndisarudze kugara hangu ndisina mudzimai. Chinonyanya kundishungurudza ndechekuti kunyangwe iri diki kudaro, asi inongogara yakamira, zvekuti ndinopedzisira ndava kurwadziwa. Kana kuri kuenda kuchipatara chaiko ndinonyara, nekuti kana ndakazvitarisa paglass ndinotoona kuti hapana kana chiripo. Saka ndinonyara kuzosekwa nemadoctors. That's why I just stay alone and I pretend to be okay. Asi deep down I am not okay. Ndakamboedza kutenga enlargement pills, ndikatenga zvekare imwe inonzi penis pump, but hazvina kana kubatsira. Ndakatombotaura nevamwe sekuru vari kuZimbabwe vanoita zveun'anga pamasocial media, but ndakabvisiswa mari yainge yakawandisa. Ndikabva ndatumirwa mimwe mishonga ikauya kuno kwandiri, asi hapana kana chakachinja. Sometimes ndinotoita zvekuhaya vasikana vanotengesa. Most of them here are white, but by the time yebonde vazhinji vacho vanotoseka kuti you are the first black man who has a tiny manhood. So mashoko awa anondiita kuti ndigare ndingori depressed zvisingaiti. So ndiri kutsvagawo help. Kana kuine vane condition seyangu vandipewo maadvices kuti ndorarama seiko a normal life inini ndiri a lesser man kudai. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo nashi, ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kugroup. Nhasi ndati ndichienda kubasa, then mumota yandanga ndiri manga muine vamwe amai vanga vaine kamwe kamwana cheche. Kamwana aka kanga kachichema zvinosvota. Amai ava vakwirira pa 10 off yekuenda ku Highfields, but pavangopinda mumota kamwana aka kabva katanga kuchema zvisingaiti until tazopinda muHarare CBD. Kanga kachingoridza mere. Apa ndanga ndakagara pa next navo. Ndazosvika pakuda kukatora ndobva ndakakandira nepawindow mota ichifamba. Pfungwa idzi dzavhundutsa hana yangu, because akasike kutanga kufunga zvakadai. Always kana ndikanzwa mwana mucheche achiridza mere ndinonzwa kuda kumurova kuti anyarare. Please help me. Is this a normal behavior? Ndichazoteverera mu comment section.
Ndiyo confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello brother Nashi, ndiri kudawo kureurura kuti ndine zviri kundishaisa hope. I am a young woman aged 23. I still stay with my parents. Ndine mwana wangu 1. Problem yangu yakatanga pandakaroorwa. Ndakabva ndatanga kuluza my feelings towards murume wangu zvekuti ndakasvika pakuzosiya marriage ndikabva ndadzokera kumba. Then my parents accepted me vakabva vandidzosera kuchikoro. Now I am still studying. But chakaitika kuti ndizosiya imba yangu, it's because ndakatanga kuita my feelings kuna baba vangu. Ndaiti kana ndichiita bonde nemurume wangu, kana ndikangofunga baba vangu, ndaibva ndawedzera kunzwa my feelings zvekuti ndaitoita orgasm inenge yakanyanyisa. Saka after ndasiya marriage yangu, now that ndava kugara pamba, my feelings awa ava kuramba kupera. Kana ndikangonzwa baba vangu vachigeza, ndinotonzwa kuti dai ndiri kugeza navo. Most of the nights I end up masturbating ndichifunga baba vangu. I have tried kutsanya but hazvina kana zvazvinoshanda. That's why ndauyawo pano kuzotsvaga help. Please notify me kana mava kuposta. Ndiyo confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, please hide me. Nashi inini ndiri mukadzi ane makore 58. I recently lost my husband but ndine confession yekuti murume wangu akafa asingaizivi. Inini mukoma Nashi ndakaroorwa ndichiri mwana mudiki. I was only 16 years at that time. Ndakaita zvekutizira but nhumbu yandaiva ndiinayo yaisava yemukomana akazondiroora uyu. Panguva iyi yandakatizira ndainge ndasangana neumwe murume aiva mukuru kwandiri but takadanana zvakadaro. Then takazosangana pabonde, ndiye akatondibvisa umandara. But murume uyu aiva nemukadzi wake plus aiva zera rababa vangu. Saka akazonditi rara nemukomana wako, then obva wamuti nhumbu iyi ndeyako, nekuti kana ukaudza vanhu kuti nhumbu ndeyangu ndinokwanisa kuzosungwa. So at that time nenhau yekuti ndaiva mwana mudiki ndakangotevedzera zvese zvaainge ati ndiite plus ndaimuda, so ndakazongoita saizvozvo. But nhumbu iyi yakazobva yava ne5 months. Kubvawo ipapo handina kuzokwanisa kuzobatira pamuviri zvekare kusvika mukufa kwemurume wangu. Saka kusabata kwangu nhumbu, murume wangu aingofungidzira kuti ndiye ane problem sezvo inini ndainge ndakambobatira pamuviri. Saka murume wangu akafa asitorina mwana. Handizivi hangu kana akaita vana vemusango. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma Nashi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashi, please hide me when you post. Inini confession yangu yakamira sekudai. Ndiri murume ati kurei pamakore. Inini kudzinza kwedu ndini dangwe, asi ndakachengeta imwe family secret kubva muudiki hwangu. Chakaitika ndechekuti pandaiva ndiri kuma 10 to 11 years ndakawanikidza bankuru vangu naamai vangu vachiita bonde. Panguva yacho baba vangu vaishanda kuHarare, vaingouya kumba pano nepapo. Saka bankuru vaiti kana vakauya pamba, inini ndaibva ndatumwa kunotsvaka huni kana kunoita rimwe basa. Saka musi uyu bankuru vakauya, then ndikabva ndatumwa semazuva ose. But nenhau yekufarira kudya semwana mudiki ndakanzwa kamoyo kekuda kudzoka kumba kuti nditore maheu. Saka ndakangosvika nekuvhura door remukitchen. Then pandakapinda ndinorangarira kuti bankuru vainge vakatodzikisa trouser ravo kusvika mumabvi. But panguva yacho handina kunzwisisa kuti kochii chainge chichiitika. But nekufamba kwenguva ndakazoziva kuti bankuru naamai vangu vaitoita bonde. But panguva yacho bankuru vangu vakangonditi, mwanangu zvawaona izvi usataura. Then nerimwe zuva vakazouya nembudzi, but havana kupinda nembudzi iyi muyadhi, vakangomira nayo kunze kwemusha. Vakabva vandidana vakabva vati, mwanangu tora mbudzi iyi nekuti ndakupa, asi ndinoda kuti uipe amai vako. Then kana uchivapa unofanira kuti amai sorry nezvandakaita. Saka inini ndakangotora mbudzi iya ndikabva ndanoipa kuna amai vangu, asi panguva yacho baba vangu vainge vasipo. Then ndinorangarira kuti amai vakazodana sekuru, hanzvadzi yavo ikabva yauya ikazotora mbudzi yacho. Asi amai kuna sekuru vakabva vati, muzukuru wenyu uyu abatsirana nabankuru vake kumagobo uku, saka vazomupa mbudzi iyi. Manje inini pano mbudzi dzangu dzakawandisa, saka mototora henyu imimi. Then pasina nguva ndinorangarira kuti amai vangu vakazobatsirwa nemwana musikana, but hanzvadzi yangu iyi yakafanana zvisingaiti nabankuru, asi ivo bankuru vacho vakashaya. Then kumhuri kwedu amai nababa vangu vachiri vapenyu, asi mukoma handizivi kuti secret iyi ndoramba ndakaiviga
ndakaviga mumwoyo mangu here kana kuti ndoudza baba. Chimwe chinhu zvekare ndechekuti amai vangu kana ndikangoita sekunge ndinoda kutaura navo zvinenge zvakati dzikei vanobva vatanga kuti mwanangu kana wafunga kundirwadzisa ndava kutoenda kunozvisungirira. Ipapo ndipo pandiri kutsvakawo rubatsiro kuti ndopafambisawo sei, nekuti pose pandinongozama kutaura naamai vanobva vandipa threat yekuti ndava kutoenda kunozvisungirira. Ndatenda kune vose vachandibatsira. Ndiyo confession yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please hide me. I am a lady aged 41. I am currently living abroad, but ndinodawo kureurura kuti ndakaita chivi chinotyisa kuti ndichitaure, asi ndiri munhu ari kurarama ndiine guilty conscience, ndokusaka ndafunga kuti nditaure zviri mumwoyo mangu. So pandakaroorwa mukomanashi, inini handina kumbogara ndaenjoya marriage yangu, nekuti murume ainge akandiwana aigara achindishungurudza zvekuti ndaishaya kana mukana wekufara mukati meimba yangu. Murume wangu aiva munhu wekuti aigara achiita zvemagirlfriends, zvekuti pawiki aikwanisa kungoya kumba ka2 kana ka3. Dzimwe nguva aiti kana angopinda mumba aingotaura namaid, obva akumbira hembe dzinenge dzakachena, obva angorongedza hembe dziya musecho, obva asiya hembe dzake dzinenge dzakasviba ozodzoka paanenge odira. Ndakambotanga ndakashinga, asi ndakasvika pakuzorwadziwa because ainge ava kuita zvekusvika nemagirlfriends ake pamba pangu. Magirlfriends ake awa aiva maSouth Africans, zvekuti girlfriend yake yaikwanisa kutofamba mumba mangu yakangopfeka t-shirt yemurume wangu chete. Munongoziva hunhu hwemaZulu kuti wakamira sei. Then kana vadaro ndaibva ndadzingwa mubedroom mangu ndobva ndanorara mudining, iye murume wangu obva asara akarara negirlfriend yake mubedroom mangu. Saka mukubatikana ndakazosvika pakupindwa nemweya wekuuraya murume wangu because ndakaona kuti wekuudza ndainge ndisina, sezvo ndiri nherera. Baba vangu handivazivi, hamawo dzaamai vangu dzakangodya pfuma yangu ndokubva dzandifuratira. Saka ndainge ndongorarama ndiri one ndisina kana wekuchemera. Ndakazotaura nevamwe vakomana vakabva vandiudza mari yaidiwa kuti ndiwane vanhu vanokwanisa kuuraya munhu. Ndakachajwa mari yacho ndikabvisa half down, saka ndaiva nemari shoma yandaisungirira paside. Saka ndakazoendeswa pane imwe hostel iri kunzvimbo kwataigara. So at that time because of pain ndainge ndava kutotanga kuva addicted kudoro because pain yacho was too much. Even though ndaishanda as a professional, but mubank mangu maigara musina kana cent because I will go out at night. Ndobva ndatanga kutenga doro. Apa ndainge ndongotengera munhu wose wose. Apa matebu andaitenga aiva ari eku VIP ainge achidhura zvisingaiti because I was so depressed zvekuti I needed to lie to myself kuti everything was okay. So patakaenda kuhostel ndakavapa half yacho. Then after 2 days ndakazoona SMS ichiti tapedza basa, tava kuda half yakasara. Then inini ndakazotengesa maTV, mbedha nemafridges kuti ndikwanise kupedzisa half yacho yainge yakasara. Then after some time ndakazoziviswa kuti murume wangu ainge akawanikwa akapondwa. Mukomanashi kupondwa kwakaitwa murume wangu handikwanisi kurondedzera nekuti pane information iri sensitive. Pandakadaidzwa kuhospital kuti ndione kuti chitunha chaiva mumochwari ndechemurume wangu here, mukomanashi ndakarwadziwa nemaponderwo ainge akaitwa murume wangu zvekuti takati tava kunhamo kuZimbabwe. Ndakachema zvisingaiti, asi vanhu havana kukwanisa kuziva kuti ndaichema ropa randainge ndadeura. Pandakazodzoka kunyika kwataigara, vanhu vainge vakaponda murume wangu pavakaziva kuti ndiri munhu ane basa rine mari, vakabva vatanga kundinetsa vachida more money. Then zvakazokonzeresa kuti nditize ndikabva ndaenda kune imwe nyika kunova ndiko kwandiri nanhasi uno. Zvinhu izvi zvakandiafecta zvekuti ndakabva ndaita addiction yemadrugs because I try by all means kuti ndisafunga kuti zveshuwa ndakauraya murume wangu. Then mari yandinoshandira pamwedzi yose yava kungoperera kumadrugs zvekuti now I cannot afford to pay rent anymore. Ndava kungorarama nemafood stamps ehurumende. Ndiri munhu wekuti ndava kurarama ndichigara mumotikari mangu. At night ndinopaka motikari yangu muparking lot, ndobva ndadzikisa maseats ndobva ndarara hangu. Then kana madrugs akapera mumusoro ndinobva ndatenga mamwe. Mukomanashi, kana kuri kunzi maikwanisa kutarisa maoko angu, tsinga dzangu dzatosvika pakuzvimba because sometimes pandinozvibaya ndinonobaya tsinga inenge isiriyo inobva yazvimba. Mazuva adarika awo ndakatombofunga kuzviuraya, but through kuteererawo masecrets evamwe ndakabva ndati
but maybe Mwari vanokwanisa kundiregererawo nezvose zvandakaita. Mukomanashi, I am very sorry kana ndarebesa nyaya yangu. Ndaikumbirawo kuti muzondiudza kana maposta. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. So I have tried to link her up with other Zimbabweans vari kurarama vari kunyika ikoko kwaari. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, please post for me. Ndinodawo kubvunza kubva kuma-cousins. Pane vakambotsamwisana zvekusvika pakuboilisirana ma-ARVs here. Vanotuka chimbomirai because bhutsu yandakapfeka iri kushinya. Izvezvi ziso rangu rakazvimba. Ndakarohwerwa nyaya yekuti wai ndabvunza nhau yamarwei. So ndafunga kurivenja nekuboilisa mapiritsi ake. Ndava ne2 days ziso rangu richiramba kuvhurika nenhau yekurohwa. So ndaneta vedu wee. Inini confession yangu ndeyekuti ndafunga kuboilisa ma-ARVs emurume wangu. That was a quick confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei, please vigai chitupa changu. Ndaverenga story yandinofungira kuti ndiyo yandakatambwa, saka kutaura kudai ndiri kutotsvakawo rubatsiro. I am now 35 years, but pandaiva ndiine 30 years ndakaita mukomana takangodanana imwe iya, but ndakabva ndawira murudo ndikabva ndasvika pakumukweretesa mari yaita iyo 8,000 rands. Now it could be 400 US, but kuti azonetsa zvava kunetsa. Up to now haadi kana kudzosa. Ndaida kutotanga kuvaka stand yangu, but zvatoramba since 2018 up to now. Handichakwanise kana kubata mari inokwanisa kuita iyo 8,000 rands in my hands. Since kubva zvandakamupa ndakabva ndangodzingwa basa. Up to now iye haadi kana nemari iyoyo. Now stand yangu yava kutoda kutotorwa nenhau yekuti ndiri kutadza kuvaka, kana chekuita handina, but iye shop yake iri kufaya zvisingaiti. Fodya ari kurima, but kuti akwanise kundipa mari yangu back haadi. Akangondipa 1,000 rands zvikabva zvangoguma zvakadaro zvekuti vedwe kana ndikazvifunga ndinorwadziwa zvisingaiti. Inini nemukomana uyu rudo rwedu haruna kuzokwanisa kuenderera mberi because of that money. Please vanobatsira ndibatsireiwo. Vaya vekubhadharisa mari handina hangu, asi ndinokwanisa kuzobhadhara kana ndikapiwa mari yangu nemukomana uyu. Ndiri kutsvakawo avo vane rudo rwaMwari kuti vakwanise kundinunurawo. Zvose zvangu zvakaparara. Up to now ndangova chiseko chenyika, but ndaitomboverengawo mukati mefamily yedu. Zvinhu izvi zvinondidya moyo kana ndiri ndega, asi kana wekuudza handina. Now chekupa vana handina, but iye nemhuri yake vari kudya vachiguta. Ndoitawo seko nhai vehama. This November ndakazama kutsvaka mari kuti ndiende kumusha kwake kwaari, nekuti ndainge ndichida kuti ndinoenda ndonogara pamusha pake kusvikira andipa mari yangu, but ndakabva ndabatwa nematsotsi ndikabva ndawira kusvika paground chaipo. Zvinhu izvi ndazvifungiswa neumwe uya akati akatora mari yeshamwari yake akaenda akanoigadzira. Neniwo ndiri kufunga kuti zvimwe kuda mukomana uyu maybe akatora mari yangu akanoigadzira, because kumashure uku ndaiva munhu airarama upenyu hwainge hwakanaka chaizvo. Asi ever since zvandakakweretesa mukomana uyu mari yangu, zvinhu zvangu zvakabva zvawira pasi. Iko zvino ndava munhu wekuti ndiri kurarama ndichita zvekudya nhoko dzezvironda chaizvo. Kana riri basa rava kundinetsa zvisingaiti, kunyange ndikashanda mari yacho haichabatiki. Stand yangu yasvika pakuda kutorwa. Handichazivi kuti inini nevana vangu tichagara pai chaipo. Mukomanachi, ndinokumbirawo kuti kana mukazoposta mundi notify kuti ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, yangu haisi confession, but I need strong counseling chaiyo. I'm a single mom of 2. Ndinoshanda hangu muno mujoni hand to mouth. Ndinotambira mari shoma chaiyo, almost 2,500 rands a month. Zvekuti mari iyoyo yose pese pandinoitambira ndinobva ndaitumira kuZimbabwe for fees, clothes, food for my kids. What is stressing me ndechekuti at my age andina changu kana chandiinacho, ndingori munhu angori nepassport chete. Zvinhu izvi zvinondibata zvakanyanyisa. Ndinogara ndichingochema each and every day. I don't have anyone to talk
2. Ndine bad luck yekuti kana ndikada munhu ndinongodiwa nevarume vevanhu chete. Ava varume vanenge vachingoda kundishandisa chete. I am tired about my life. Handisisina kana tarisiro. Sometimes ndinombofunga hangu kuti kufa kuri nani because I am always depressed. Chero this holiday vamwe vachifara, inini ndichange ndiri ndega hangu feeling lonely because ndichatanga kuzvibvunzisisa kuti asi gore rose chiko chandakamboita. At my age kana ndikatarisa vamwe vezera rangu ndinoona kuti vari kuvaka vachita madevelopments, but inini handina kana chandiri kukwanisa kuita mukati mekurarama kwangu. Please mukomanashi kana moposta hide my name. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Zvekare chimwe chiziviso, kune umwe musikana akambosenda confession yake iye achiti ndafunga kuromba kana kuti ndingochekeresa chibereko changu kuti ndikwanise kuriritira vana vangu nenhau yekuti ndatambura. Akasenda iye message achiti pari zvino ndakawana basa. I really hope kuti everything is going to work out. Zvekare kune vakadzi vari kuMozambique, kana muchida kusapota mwanasikana uyu because iye anoita zvekuruka misoro, takambotumira maweaves ake aanogadzira. Please you can come to my inbox ndobva ndakuitai kuti mukwanise kukontakta naye, mukwanise kusapota hustle. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets and confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions. Argentina woye, Argentina woye.